in fact ngadaso PK ka influence ke kudakwa ukuthi bozi ndingano pressure ukuthi se umuntu ofarawo andizo mabendi kwandele ngwe ndizera wena se vanenge vakadhakwa saka kudhakwa kangaripo but nete kudhakwisa zvasangana nejoy kuti na PK plus hope. Alright. Sakudhakwa manje wonde. Mamita se. Kama wewe na mkoma Japreza wakamira se. Kama wangu na Japreza wakanakisa. Kama uti ndoziza kubva paanga ari. Azotaimba na Sulmani. Ayo mfanya busenge yaputika mjana zo. Ndio penyi so. Aba tutana na batelate. Te uzinzelo kwa msori. Mnyaka ndibaya moyo. Kwenda wakaita. Mara batatu na fest. Delete. Ngari syndicate yangu zvokudaro. Nasina information. Alright. Buzi tasingagare mubamwe chete. Alright. Saka ndizo information unge wafonerwa. Kana kuziva kuti zvakati. Alright. Now mawex vari kuronga kuita sei boss PK anenge ari kushanda namukuru endera kutaura kuti vada kugadzira YouTube channel kuti munge muchisapota music yavo because muna August kuchange kuchibuda music inofanira ngari pasame YouTube ipapo mavideos comedy machi anofanira ngari pasame YouTube channel iyoyo ende nini ndikwa encourage kuti kana pachinge paine angakaisa mavideos mukoma kapfupi anofanira kuti amabvise tomaisa pachannel 1 zvinhu zvese zvitanga kuita sei kuonekwa ipapo. Right, wagwan people, wagwan everyone, and welcome back again panapa pativhitivhiti tisina maside effect patelevision yatinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi I'm very happy because ndina mukoma Freddy, one of my favorite, one of my best comedian, mukoma kapfupi. Ndikufanana nawo mukoma kapfupi kubva ndichiti mufana kubva pa what goes around comes around, kubva ipapo hawana mbobvira wamira kutrenda. Saka muzuva ranhasi ndinawo panapa tichimbokurukura. Mukuru muri sei? Mushi poere mudara bwe aiwa ndinobaizira sando sando rezi aiwa sando zviri sei ndikutenda zvikuru kana tiri kuMozambique kwedu kwatinobva nekumalawi asi Mozambique inonzi Chipasenchesa. Chipasenchesa Chipasenchesa Chipasenchesa. Very happy kugara paside nemalegend akaita seimi mudara. Obviously interview yedu atingabvunza kuti anonzi Fred ndiani akakurira kupi, everyone anozviziva kuti mukoma Fred ndiani. Bazosvipaka ndi aiwa zvikudaro mabasa aiwa kungodaro kuti zvifambe chokwadi. Listen, ndakaona mukoma Japreza vachitaura kuti inini ndakasimudzwa namukoma kapfupi, ndovakandisimudzwa nzvimbo zhinji dzandakaenda ndakadzienda because of mukoma kapfupi ndovakandinesa mamaini hobho amaenda muchiperforma muchiita sei. Ukama wenyu namukoma Japreza wakamira sei? Ukama wangu na Japreza wakanakisa. Ukama kuti ndoziza kubva paanga ari azotaimba na Sulmani. Ayo mfanya busenge yaputika mjana zo. Ndio penyi so. Ayo ndisabira mkuru. Ndisabira mkuru wangu. Zvekuti tikasangana azisi kuti munhu unoti vakasangana kana kuti ndikadaenda kuofisi kwake. Andisi munoti ndofona. Munomweka na masvika. Ino ndadaona ja. Mpana wenyu. Mpana. Makasangana sei na mukoma ja?
chatasangana aina mabla kubudiriro pa rilashasi ndobva kuti mamura ndobva kuti pane mfana anogona inatori neshow ipapo zanga akarogara muchenjero muso akazanga bvudzi black njombo iyoyo ninge chigadhi zo but mazana chaoneke ende munhu so ndapota so sikaza ndatayo ngave ready pana murekere vatopinda changu vachasumuka ndopamakomana kuti mfana anogona vataenda kudombusha imwesho vanobva kutanga kuti echirefu icho ngachipapo icho kudombusha pamvere chena panzi pane hoteli paida kudzingwa ipapo vanoti vandapinda ipapo vatanga kuita vanzi nafeyona namonika pinda ipapo vasasumuka bcause mazuva acho ipapo zita anga riri kure good friend for mine zvekudaro mfana wenyu zvekudai ndakamona achiti mukoma vakanditarisa zvizvika vanonganyatsoona kuti product yangu amen chokwadi chaicho chaizvo kana ndombuda zvekudaro ndombuda zvekudaro sa munombolingere izvezvizvi kumbosanganawo kana mumene kana kusadza acha takamboto anoti infact ngataura zvinhu zvakakosha zvoenda kusadza izvo sadza ndingoda ndingati mutimwocha namboti ndarwara nemaasitsi ndamandasvika ndakamwandisira muchaizvo yazoza kuti namai ngati mukomanzi kungonzi zvakanaka chichiitika kati chama zvanzi tadatodhonza mamota ngebenzi kuchiku kati kuti yesevo yakanditi mukoma ndisire mukoma manje akandirapisa alright saka pakabuda mari chaizvo anisenda hapana chandingabvisa izvi vandingabvisa zikandigadzirira zikanzi mwana chikoro ndambobhadhira usho neunifomu zvese neschool fees yegore rose zvazviri so I respect that guy zvekudaro nanza kufana neinformation yatirikuona panapa guys kuti kune vanhu vanokwanisa kurangarirawo vanhu vakavabatsira kuti vasimuke kusvika level iroro aiwa abig up mukoma jaha ndonzwa kufara saka ticha kana kuti muzotange kuimba mudara muzofunga kuti ndada kumbotanga kumborowa music manje because ndaiziva muchirowa ndichikurangarira what goes around comes around kutanga kuimba zvanga zvagara zviri mupfungwa asi kuti mukana wacho kutanga kuti unozoti unoenda apa unoenda apa unoenda apa ndowainetsa semanisire zvakaita bva muna First Street abonzi mafirst street aiona zveshuwa chokwadi charatanga kuimba ndakaingoriwo artist zvingori zvanononzwa kuti kutaura kuimba kutaura kuimba mapaura mai saka zvinhu zvakagara zvisimandii alright famasitanga kuzorekodha mamayo sa izvi muchiri kuimba here because isusu taiziva kuti munhu akatanga kuimba jiti chaichai yatakanzwa isusu kuti jiti yarekodwa ndimukoma Fred chii chakazoitika muchiri kuimba here kana kuti makazosiya kuimba kusika zvisike izvozvo hazvisike asi kuti pane mamwe masongs aripo kubva pajite munoziva chikwama ari mamwe aripo but anga akaleka marketing
inenge yakadona. Alright. Saka izvi ndonyimba munyowani ipapo. Pana ubva munyowani. Riri murasta sorry mumusoro. Alright. Saka hamusati mari rekodha, mukufunga kuti rekodha rini? Aiwa vamwe ndatogadzika. Makatogadzika. Vamwe ndakagadzika saka takisana ne 3. Alright. Gadzika futa again. Saka mukufunga kuti chinhu chigona kubuda rini? Pa 2 months timnani naJune. Tiri muna June. Saka ndozotonora. June, July, August. Nenda right. Pane perfect. Chinchapera ichi. Chinchapera. Saka mune Zimbabwe muna August pachatambwa GT. MaGT kaya kati mukasa tusungura mukuchifambisa sei this time? Mix and match. Alright. MaGT. Sungura. But GT futi sungura futi. But GT sungura yakachimaster. Yakawedzeredzwa tushuga so zvinoita katozveiswa. Right. Aiwa it's okay. Saka izvi album masongs aya mukumarekodha nani? Rudeko kwasiyana siyana. Kwani? Mukuenda kumakombi. Uenda kwamakombi. Mukuenda kwa Laveo. Alright. Mukuenda kuGrama. Kuna Jabu. Kuna Jabu. Sama sound anenge kuti Anangosiyana. kuti tinzi kuti nezvipi zvacho. Aiwa Kuzinzi haisati zivi. Munoziva chi? Wawaji. Vari kuona vanhu vanoziva kuti zvinhu zvabikwa sei zvekutapira gango rakamira sei iri yaiswa shuga yakawanda here yaiswa soti yakawanda here kana taita sei Because ndovarungu vacho. ndovarungu vacho ava ipapo ndapabata ndambokudzosera pamashure mbijana pa-what goes around comes around because vanhu vazhinji vamwe vaikuonai pana first but vanhu vazhinji pa-what goes around comes around ndo vanhu vazhinji pavakatanga kuona kuti ndinakanyora mutambo uyo ndakanyora mutambo. ndimakanyora mutambo Chokwadi. alright But kuti kunyora page rese maguidelines. Kuti ufuna tozidawo saka matezi amashandisa mascript ekuti manenge achiverenga zvone mamudzi akati mangomudza munhu shamwari iwe chazokutorera musikana but mastatement ako achataurawo pakukutorera kwangu musikana anenge ari ako. Chokwadi bozizai kuti maguides. Bozi ukalimita munhu kuti chazodai script kwandiri inini nozvichiremera munhu simaremera chita sei kwandiri bozi ndiende mumashoko anozopfekedzera pakati apa. Alright. Saka kuti ndikuenda apapa pana uri mwana otana baba nezvakati inyaya ichiperera pakati zvanosera pakati apa zvazvanyimataudzira mata sei amuchaita because script zvandakaona inini haina kushata asi unogedha munhu kuviga chipo chake chinoona kuwanda kusa kutera pfungwa dzako asi aine zvaainazvo. Alright. I think iva mubvunzo wenda kubvunza because ndinotenda kuti mune zvamunoziya zvokuti vanhu vari kuona vachazenge vachiona vachitangawo madhirama aita sei vanofanira kuti waone rutensve kubva kwamuri kuti maizvifambisa sei because project iyaya yakaita successful yekuti hapana munhu asina kuiona muno muzimbabwe saka unovari kuita izvizvi mamwe ati hasi kuzopisa semapisiro akaita movie riyariya because vane zvimwe zvavasina zvidobi saka ipapo watodzidza kuzvino ukaisa muno muscript wamulimita. Thank you very much ipapapo kokusangana maactors mematsvaga sei makasangana seiwo nana Regina musangana sei nana Maraba zvakafamba sei makavatsvaga sei maactors? Ndakatovatsvaga matsvaga andakavaita Maraba totana Raba the late kuchinzira kubva musori munhu yakandibaya mwoyo kuenda kwakaita Maraba tatiri muna first mazve zvikwata nezvikwata pagomba papai so tata madhirama ndashanda kuBluffview kuta zvekusona sokonzwa kuta zvekusona so
All right. Saka ndikabva kundichita mafest. So that time kwakuzvikwata mafest zviri ngani 3. All right. Oh, sorry, kwa Gaspar Garise. All right. Yeah, mtu kwandashanda. Sasa nditi mndu mafofo. Oh, menda go. So but ga. Saka angani chikwata chake. Chaishanda nacho. All right. Pozo chikwata 3 and 4. Nasaka kanganisa. Ndivyo street theater. All right. Tapedza ndipazotanga street theater yawanda manje. All right. Saka ndimakatanga futi zvima theater zviyandi. Munapedzera? Yeah. All right. Is ZBC, sorry. Yes. Not the TV. ZTV manje. And ZBC. Zandova maraba the lady avatizwa nomwake. All right. Waita sei vaisenza nawo saka kuchimana fesi vakagara pachimaruwaro zo pakutengeswa zvimabhutsu mamanje baba tukanzaa mwangu waita sei vaende vanga kushuta kuchitungwisa. All right. Inorondo yechi the lady. I respect zvadaro ndikati don't worry usatya mwana mangu vatadzoenda akachinzi ngaungwe Grammar Records. All right. Kwakuchine anamufundisi. All right. Ndikana na Clean Zulu. All right. Ndikuda kutsanangura mafambiro akaita what goes around comes around. Ndizvozvo. Kupinda kwaita marapa. Pandaenda ndasvika ngona October. Mune gora chindiri piroro pakabuda zvikazobuda next year yacho. Ndibva ndapiwa ndataura vanabuditsa angachima VHS izvi zvekupfekedzera zvinozi hwii izvozvo. Ndibva ndati kuna murungu anga aripo ainzani kwasara south. All right. Saka tangomurakidza Right. video ndina ndira ndivati it's okay vatatopiwa contract so unoya musa 31. All right. Musa 1 January tata pamukuteze mukutama. All right. Asi munhu akandirisa ikoko ndimudara Clean Zulu. All right. Kuti drama rigorese rigozoitwa ndo matangata na maraba kuti uzosvika pakuti GWest Mahala. GWest Mahala. Hanzi wauya naye hako pano panapa chimukondatora ora ndo kugadzirwa kwakaitwa maraba mavatsvaga chimoko chenyu Regina. Regina makamona kupi? Regina mwana kumaraini kwangu. All right. Iko GWest Mahala pekwepaso. All right. No asaka mumutora ikoko. Akanisa kumoda. All right. Ndakambiga. Zvinetsa. All right. Ndazofara kuti akurova. Ndobhoilisa mndani. Ndobhoilisa kanganezi. Kubika munhu. Kubika. Kusvika aita ati squat so. Kusvikapinda. Aitoti mutara. Uzi ndikamona mwana wangu. Ndaita na interview last time. Achinditi akapfumi ndi mudara wangu. Ngozikona ngwa kuzotaura akakuti no maybe Regina yada nakapfupi noti wechina ona notara izvozvo. Idzo pfungwa dzevanhu ka. Handingadzishori because ndo mafungiro avo. Regina mwana wangu. All right. Bebe rangu inini ndimainga. Wabata nyacho. Ndikuibata. Sasa waniwa isindiro. All right, wanovirana. Izvo momoto motora bese izwana pa WhatsApp zero. Kana pa sorry painta ipchiri pari papo. Chiri papo, wataura. All right. Mashanda maruwa madrama yenyu na the late rest in peace
Mukoma Maraba makasitadza kunzwana napapi pekuti makazi makusashanda mese ndinoenda evhe ndakaona muchiti takazi ngatakusashanda tese makatadza kunzwana napapi anenge takutadza kunzwanana zvazvinoita manje ndezvekuti ukuru unodikanwa ndo zvairwechi panguva dzacho munhu aidhonzwa akadhonzwa aibvuma kudhonzwa mapaona nyaya dzacho manje zvekuti naiwe ona ndekubasa anogona anakutadza kunzwanana munhu aidhonzwa zvokuti pavese papakaiti ashanda nanapiri emunhu aidhonzwa omboenda kwanapiri odzoka ombodai mapaona yacho ndozvaitika kuti utienzi pane godo kana kuti pane chakaitika chakaita sei chakashata asi munhu andatoirimita kuti iwe una usadaro asi handizi kuti ndinichigona asi ndichiona kuti kwapakadai papakamesa saka munhu aidhonzwa vaimudhonza vacho ndovaimudhonza chimudhonzera kwakashata wagara muchiti kwaidhonzera kwakashata kwangu kaita sei kunhu kusina kuti hauna mugano kuti chaurikuona apa ngatike kuti ndingatara ndichiti kudiko ndingatara ndichiti alright pane timu vanotengesa doro risiri remastoro munoziva notimu yamudhonzera osaka vaisonopedza wakunwa tumbwa ndo doro risiri remastoro ndozvaita se bozerangera mupinda bozi ndakabva kupinda we ndazoti aya magetsa panopisa saka aisi mosha yake vaimudhonza ndo vaikanganisa kumudhonza bozi kuno ndotsura kuno azosanizobacha apa pane denja asi kuti ndogona stereka iva kana kuziva stereka kana kuti asi pane zvandinoonawo something like patinoonesana savarume kuti izvi zvatiri kuita izvi kaizvi dai tamboregedza izvi nguva zvingona zvireti kwavari ko pane mastatement aitaurwa mukuru nevanhu vazhinji kacho vaibvunza kuti bati parwara mukuru atamboona kapfupi achimbobatikawo achiita sei aita sese zvii zvaiitikawo munokwanisa kudzovanawo kuti chii panyaya iyoyo bozi dziri nyaya dzedziri mastreets saa takamboona mukana kutaura nemisoka tichizama kuti vanhu vese vapindurike bozi hamukwanisi kufamba door to door muchipindura vanhu vese kuti no zvakaitika pepe zvaifamba so zvadai zvaitifamba so but kana mambowana maplatform akaita nganaya munokwanisa kubva mangopindura Zimbabwe yese mubvunzo wakanaka bvunzo iwo nyaya iyoyo ndibata zvakanyanya mabvunza pamashura kuti muzosiyana nezvaita sei alright the late ngari syndicate yangu zvokudaro nasina information alright buzi tasingagare mumba mumwe chete alright saka ndizive information hunge wafonerwa kana kuziva kuti zvakati alright kana pakaenda kumashambanzou ndaziti kusisipe buza tisazigara kumwe chete ndatozozwa naapiri kuti muna kumashambanzou kuti vaikukama wacho havana chavanditaura saka kuti ugomhanya manje kuti chii chiri kuitika uzana kuinifomwa neveropa ravo unonzi waudzwa nani vakanetsa ndazoziva kuti ndazonzwa atobuda akatorwa futi akaenda
kuparanya gomo andomuziziva kana PK aitinomushuta so ndazokuti azomufonera ndikati ivi PK munaanza aenda kuchipatara zvonzi ndikula sikumuziva ine handisi kuziva bozi hama dzake dzazikaita ndikandirachi mashow maso so nasikaziva kuti zviri kufamba sei. alright zvekuti munhu ari kuchitungisa ari kubudirira amuchashande mese achafanira kutaurira get in touch kuti mumwe wangu arwara because ruzhinji ezetakati sei wabata mwakarwara ndakwanisa kumhanya asi shuwa ndasina information yose chandoblema hangu inini chokwadi ndoblema mhuri yekwavo ekundivigira kurwara kwaichi kwesindicate yangu because ndiyo aifanira kufona alright mapaona ndiri mhuri uya mhuri aifanira kufona kuti ndozomamira zvakaita ya kusvika- kuti vanhu vamusanyatsowirana like every day kuziva kuti mumwe wangu ari pakati saka ivo ndo vaifanira kufonawo Zvaita serious. update kuti because pane pamberi mudhara panekati inini ndomuka ndotonocheka ndaziva sei kuti arwara ndingasundusa pamurengo imimi ndinofanira kufonera kunzi kuti arwara kwasizikuziva ndisakunechi information mafoni because notoziva kuti imi kumhuri yekwenyu paichakubatai ndoziva kuzwa mapaona nyaya yacho ndikuibata ndo hondo dzese dziri kusvika kana rufu rwake ini ndamboudzwa hamuna kuziva makazoziva sei kuti mumweni aparara andifonera ndiani uye munhu akandifonera kuti mana bashanda ndatoti ashayikira kupi parinyatwa here gomo mune femichaenera saka ndasikazive kuti ivo kusei vari kudai asi kuri fu ndakaendako alright saka kuri famuna kusangana nemamwe mafanzi anenge achiti aiwa wazoya nhasi nekuti munhu akusisina pese apo munhu pairwara hauna bvira wambobatika akangatitaurira nzi unamboya zomupepa sorry ndatoedza mbichana musi wainzi regina panga aripo so asati ku sa pakauya asina PK na regina ndiakanditi mudara musati mwana bhagi kurwara here alright ndati arwara ane muno ndati aimamana musati mafanira matakwara mota na PK na regina tasvika nduna papasingodikirika 2 weeks before ashaya maybe ndopatatsvara muona kati musimudza mumba ndobva ndamugadzika pachii ndambonzoni ndisisinaye usatoziva alright osaipa pamakaendepa ndo pamakamuonawo makaona kuti situation ainomira zvakanaka ya pambaba pachata kwasakakwanisa kufamba airisemanamudzini ndakamubvunza ndikati rebos vangondarisa kudai ndinani rebos ndinani ndatakuzoti zvikuenda nekupa asi ndachangu chimwe ndakaenda pamawana tanga atari kudibzika pazuva ndobva ndatora ndamugadzika chi mumba tatotandotandara nguva yakareba ndamugadzisera chi mumba
saka nyaya yekuti anzi ndasingazi nechinomuona ndasingazivi asi ndakaita kakwani padhuze ino nechi kunge ndatoudzwawo PK9 naRegina mapaona manje. Right. Ko panyaya dzemabhiuzi ataurwa pamakaenda naPK naRegina hapana mbotaurwa kunzi no chikuita mukomana asaende kuclinic uyu inyaya dzemari maybe pekutsvaguwo kana mweweiye kungoti paunganzike mari dzinombotaurikire nyaya idzodzo paziva zvakanyanya asi kuti dai ndaindine information taikwanisa semakwanisiro atakaita pana pakamborwara futi zvaite vainzekurwara aiti pangakararazo tikati hama dzadiwa batsirai mari apa arwara tichibvunza uchi varungu vedu avo ruzhinji rwingu apo kuti pasirose bozi aisikana pasirose ndizvozvo mabhiuzi akatobuda mari dzikabuda abhadharwa so danga ndine information zvaita nyore. Alright. Kupo panhamo pacho tsada kuenda panhamo hapana here zvakataurikawo zvinhu zvakuzongokanganisaiwo imimi zvoti vanhu vanonguva kuti no mamusingabatike nguva yakadaiwo muchifanira kunge muchirapisa mukomana kana maifanira kutsvaga help nekuita sei hapana zvaiitikewo zvakazopedzisa maybe zvakutokukanganisaiwo imimi because obviously nyangwe zvakanzi vanhu vatadza kuwirirana hapana pamungashuwire mumwe wenyu kuti aparare. Masoko avhikwe aingobudawo but vanhu vacho vanga rashoma kuerekachi vaiti munhu ari right because vanhu pa1000 haushe 3-4 vanokuita sei vanokuvenga vaine chinangwa chavo asi handina chandakapindura azvadai azvadai asi dai ndaiziva asi dai ndairarana naye musemurumbu ndaiziva saka mashoko nzanzi vazodai vadai ichokara magara kubhindura magara kuchi nzvimbo dzotsete kubhindura kana kuchipadzere kona ukuko saka vanhu vaitaura zvavaita vegodo aitaura hapana asingavengwe hapana munhu asingavengwe ndoti vachigadzira chinhu ndidone ndikuvaziva asi ataura nemazita Alright, no problem. Alright, I think apa ndapanzwisisa ko ndakambona mama kumboshanda na DJ Shugeta chii chakazoita kuti muzosiyane ndosiyane wamuri mesa hatisingochingoonana alright ukama wesinyu bho zvese bho alright yaimubvunza iyi inenge yekuti siku Nigeria mune mangosangana tsandizvo ndizvozvo amai azizuka nani vasanga amai azizuka kana na Ramsey mukupusha pese muchienda hapana patakatadzirana alright awa ndoaya I think aba tatapabata right izvezvi mubvunzo wangu ndowekupedzisira tobva tadaidza PK omboyapa ombotitsanangura kuti mukuronga chii mubvunzo wangu wekupedzisira tisati tadaidza PK alright but kana Shugeta chakatadzirwa ichi awa handizivi nangu mubvunzo wangu I'm a teacher amadrama musoro mumukakata yakadzoreka kane data reati sort of in culture but pachi artist apagumbukwe apatukangwe alright panotambwa zvakanaka ticha atukwe
ticha Atukwe mukunzwe nomwana ticha Atukwe kana wazogara chete nemashoka ndapedza uri mwa ticha uchita kutiko kuti unoita seya kuti zodi pakuita sei kuinga ndasiona kesi yakasikazika mwe zvafanira Regina yakasikazika mwe mutana Regina but Regina kana ticha munhu akatanga kuzikanwa ine zvezvino ane mafollowers anosvika kumamiliyoni maproducts aticha tina Japres ari kupisa izvizvi maproducts aticha Japres akatombodya pane chingwa chakadhumira muchizere inzi gwangwata padheni pamhonzo yangu inini chinhu chakapwanyika so kumakambani yayo and I'm the very first person just kuzikama kuziva pamusha pake izvo zvinopaziva right ndarekanga sabhuku akana nemota yangu basara cheblack izo naye rina mabla saga renzungura namai vake achitazana mai vake zvinofamba here kumwana wangu mama zvinofamba hazvirambe asamuza macheso aituka nekora dzakareba hambe nomunhu zviriko ya pana wisdom dzive dzichishewa zokuti unofana kunyatsobata wisdom dzive dzichitaurwa namudhara dzekuti vanhu vanyatsobata alright. Zvaitika zvafamba then mazonzi no mukoma kapfupi toda kuwapa mota navachivhayo pekutanga chii chakaitika kuti mota izvita accident zvakafamba sei because vanhu vanopedzisa kutaura zvakaipa pasocial media but ndakazonzwa mashoko makataura page 2 makuti hapana munhu anoaplya kuita tsaona but still sekuti mukoma kapfupi munhu wedu boka tine mafanzi enyu ka tinechiti munhu wedu toda kungoziva kuti zvii zvakamboitika kuti mota yacho izoparara zvakafamba sei. Mafambiro zvakaita ndatobva kumwe funeral vanatosiya mainga vari kuchi funeral ndatomhanyira business tekuti umwe wedu angatasi ashare ukama uri kwedu totosiya watokumakuru topinda ko yekubaba ndakumhanya pakani kwasekuru kanhengo vatakasumuka ndine mufananidzo chiofisi kuti maiga ndimhanye nechi mhanyai asumudza mota paya pakugraveyard road ndiri kufamba ifike ndasi kufamba zvakanyanya inhano kuzoti vhiri ndakariona zvakaseparata but zvomunziva kuti nokuti ndienda nocheche nekudzoka zvafana kuti papinda mota pachivhara dhoura icho bakuti wesizo bhabhai ana bhabhai dzimwe dzimwe kuzvharira mukofini mukuona nyaya yaitika saka time akapinzana koda plus yangu plus yam foni ndauta daira vanandanzi chiofisi daira foni ndataura zvakati ndakabata chimuti chitati kutaura chakaitika nemachiro chikaitika ndazoona mota yamudenga chitena kudai but mani akati mutaura bcause akandondikunda kudai uyochi imota saka tano hedhana ipapo lake anozida hedhoni yavanoroona padumbu ichiruwa mune bcause kuno kwangu ndokwata kunoparadza injini block rakatsemuka masachi kutopi chinji ndadziri kuma 1 block dzemasipati
Alright. But I nyimbo dzataze patakafamba ndichi saka pesa mtu afamba netsoka pesa ya ndamanza asi kuti zvimwe angari marwadzo kuti kana ndada kuti ndi netsoka nemitiri mareni asi nana tinofanira kuti netsoka dzacho kuti vazive chi itsoka izvere saka everything ndaihaya ndokuti ndofamba kutown 40 years kuenda kutown vakatopiwa mudziyo nani navachifai zvikaite problem ndopataza kuti tikumbi ndaingoti apa mumwe wachatesa achakuti ngandava kupa wani asakakana mupizo bcause hapana sinze that accident avana vasina kuisi right tada kutaura manje pakukumbira apa I think PK yanga apo ngatichinzwe from tidaidze PK panapa timbokurukure naye then mune Zimbabwe then ndotanga kutaura nyaya yekuti now maworks vari kuronga kuita sei because PK anenge ari kushanda namukuru ende akutaura kuti vada kugadzira maYouTube channel kuti munge muchisapota music yavo because muna August kuchange kuchibuda music inofanira ngari pasame YouTube ipapo mavideos comedy machi anofanira ngari pasame YouTube channel iyoyo ende nini ndikwa encourage kuti kana pachinge paine angakaisa mavideos mukoma kapfupi anofanira kuti amabvise tomaisa pachannel 1 zvinhu zvese zvotanga kuita sei kuonekwa ipapo kureva kuti nhasi PK ndikumupa basa rekuti adownloade chinhu chese chamukoma kapfupi chiri paYouTube then otanga kuzviita repost again toziva tese kuti no zvinhu zvamukoma kapfupi zvinowanika pakati nyange maviews eshe achitirwadza ariko atomborasikirwa edu asi izvi zvedu zviri panzvimbo 1 saka regeti daidze mukoma PK right guys apa tadaidza mukoma PK ndofamba muchingonzwa mudhara achingoti PK ndomukoma PK indovaziva achinzi Baba Brains funga vanhu tambira pasocial media vanovaziva achinzi Baba Brains is one of our content creators one of my best inini ndowafarira zisingaite vanonzi Baba Brains namai Brains I think munofanira kumbovatsvaga paYouTube mombovatsvaga pafacebook mangoti PK Baba Brains vanobva vabuda munobva muona zvinenge zvichiitika kumba kwavo but muzuva nhasi vambori mubhachi remuzukuru mbozi muzukuru wedu muzukuru ari kubatsira sekuru kuti zvinhu zvedu zvitese zidzokere paposition zvifambe zvakanaka nai Baba Brains muri sei bobo zviri sei kuti yes bucks dakutanga kunzwa paidea yekuti but mukona kule ngatimbozame futi kutaura namukuru inefano pakutokona kupiwa futi chi kupiwa futi mumwe mudziyo wekufambisa because vanhu vazhinji vaiti anohwinira apa even ini ndiri panapa ndakatombodhauta ndakati varume ndikanobuderanga because indaiti kuti anodzokorodzwera because pamwe maybe mukuru wadato munhu tsvagawo wangu wekupara ukana bashawo munhu mukwede wangowane chikwedana John Chibadura ndakati mukuru anohwina here apa but akaona kuti mukuru Chivhayo vakaundestanda kuti tsaona inoitika ende hapana mwana anoshuvira kuti aite tsaona because chinhu chinogona kutotora upenyu saka hachisinde kuti munhu angashuve kuti dakuzoita accident then kana aita beyond ndozoti have to kukumbira kamwe so something chinhu chinorongeka but ndakafarira boldness yamakaita kuti kule ngatimbogadzire video chii chakaita kuti mutange kugadzira video iyi mudaro right ini ndichekutanga ka awa ndisekuru wangu kapfupi is a legend ende pfungwa dzake ndinodzirespect handiti saka vakandipinzira wakati muzukuru pane zvandiri kufunga kuita sei kuita uya pane pfungwa dzangu dzandinadzo uya tinoita because ndongozviziva kuti mahitsi ese akabuda dzadziri pfungwa dzavo saka vakandiudza kuti uri uchiona here icho ndinombouya toita sei tombotiraya zvavari kutaura zvacho because pfungwa dzacho ipfungwa dzelegend saka pfungwa hadziperi ipfungwa dzakapruvwa kuti zvakaita kuti zvishande dzakarodza saka inokangondipinzira foni wakati muzukuru
uri kupo kwatanga wandifonera rimwe dhei so ndikati saka dhei ruro ndairifambirawo nyaya dzeurwere pana gulezi yangu yaise yaisafila zvakanaka ndikati kule nhasi handikwanisi kuita sei handikwanisi kuuya asi ndinoyachi ndinoya mangwana handiti vakandidedza zvinhu izvi ndiwo wega wanga wainazvo mumaindi mavo handiti vakati muzukuru pane nyaya yangu yakadai ndinoda kuti ndipinze zvinhu tizvikande muwanhu tochiita sei handiti then tobva taplana yeinterview yaya navo ini ndambotaura ndinorespekta pfungwa dzavo bcause pfungwa idzi dzakazara mahits handimukona saka takabva taita sekudaro tobva taita interview yaya tobva taiposta vanhu pafacebook vakatuka vamwe vakati chii vamwe vakati this time hazvisi kuzoita sei then mukuru obva aita sei mukuru obva adaira ndo vanhu vanodiwa manje naye nachivhayo vanoti vanoda kufungira munhu kana vanoda kuita sekuti ivo vakangwara kudarika chivhayo ndo vaanoda manje saka inini semunhu anogara ari pasocial media ndakatangira kule yangu kuona kuti chivhayo aita sei aposta pakazoposta chivhayo kule vanga vatori out of Harare vanga vasitori muHarare vanga vatori kushow saka manje ndonga out of excitement handiti out of bcause jairoro wakafara bcause padiki ndaingofonerwa muzukuru wazvinzwa here handiti saka mangwana acho kana kumba havana kuuya handimona vakangonanga ikoko direct vakatoti handisi kutomboda kana kuti asei kana kuita sei amigona vakangonanga ikoko direct saka ndosaka mashoko akazofamba achiti zvoni chipanga akazoti vanga vakaita sei vanga vakadhakwa bcause munhu aitofara pachake zvekutoti hamufunga kuti nelevel iri pafeche chepa hakuna munhu anoti apiwa akwa ne3000 zvaananzwa nemukuru handiti haangaende kuya akadhakwa zvekutodaro handiti but iwo semunhu anga ari happy zvekutodaro pamweyo vanodzoreka vanenge vaida kungonoona kuti ichokwadi beta ndimbonoona kuti ichokwadi here ichi ndizvo here infact ndingadai so pk kainfluence kekudhakwa kuti bcause ndimuna pressure kuti sei munofarawo andizvo mabhendi kwandoita kweve ndoridzira wakaita sei vanenge vakadhakwa saka kudhakwa kanga aripo but nechokudhakwisa zvasangana nejoy zvekuti napk plus hope alright sakudhakwa manje wonde joy handiti excitement plus hope plus kakudhakwa bcause pashow pachokwadi chaptautaura chokwadi pastage pepe kashoma kuenda vasina kumboita sei munhu unombotiwo kuti hadzidzinwe ngozo ende munhu so saka zvava zvabata saka kuuya kumba kuzoitei unoti ndimbokwira makomba noenda kwemwedzi kunodii akwaeweyo bira ndimbotale ndambosvika ndamboona kuti yapo here kuti chivhayo zvacho here pachivhayo maizviziva kuti zvinoitika kai mamine testimony before sa maizviziva kuti right chibaba chinopedza masports nachipanga pedza masports nokuti asi mimi zvakaitwa namndachipanga munozviona sekuti inashata here kana kuti asitomuranga kuti ndizvi ichokwadi ndombozvikwenya chikwenya pike iwe ndizvo here izvi tisee takagara mweyo tisagara reo motore kunhuhwirira kudai sei asi chakandinakidza kubva ipapo kubva pakangonzi ananzwa nemukuru kuti hanga wambodzokera wazodzoka next week makuru vaisatomboda kutomboona chinonzi doro pamberi pavo right even kana mafriends akada kuuya naro aiti ayo waisada kuona chinonzi doro kana kuona chinonzi hope kuti kararano vanamuka but zvinhu zvinofadza because isu takafara kuona zveshuwa because kapfupi munhu akashanda
kuti vakashanda ende vakatisekesa vakatibvisa stress. Ndizvo. Pane mamwe masuicide aifana kunge akatoitika vanhu hatina kuzotomaita just because tataseka tanakidzwa wakatimotivheta wakatakatamba music yavo malegend vanodeserva kuti vanga vachiwana zvavari kuwana zvese izvi saka hatoda ngotenda ivo vachivhayo nezvakuita se nezvavari kuita zvavari kuitira macelebhu edu hapana chakamboshata zvakada. Saka izvozvi izvi mukutirongere china Mr PK maworks mafireworks mabviravira pakatoshata pakatoshata because mukuona makuru anika vanga vasina YouTube channel. Alright. Handiti saka tinofanira kucreata YouTube channel totanga kutopusha maworks tichatozwana new drama totati music zvinhu tiri kutopusha kuti zviende kumberi. Music zvatopo ende dzekustudio dzitoriko dziri kutobikwa izvizvi bcause jiti dzedu tikudzida obvious jiti dzedu tikudzida. munoziva kuti before kune kulongwa nenziyo dzinonakidza dzavainadzo but nziyo dziya hadzina padzinoenda pekuti dzinonzwikwa asi nziyo dziya dziripo zvototi lese pakatoita YouTube tichatombodzitora tichidzikanda nziyo bhozi wamwana vazhinji vanotofunga kuti pamwe maybe kapfupa hasi urekodha kapfupa hasi kuimba but the problem is zvese zviri kuitwa but hazvina pazviri kuenda. Saizvo izvo zvida kutoti tigadzire YouTube channel zvokuti tinoita kutora zvinhu zvezvo tichizviita sei. Saka YouTube channel mukuda kuiti chistarayo YouTube channel inenge ikanzi Kapfupi ZW. Kapfupi ZW. Kapfupi ZW. Alright. Saka ndo patene tichiona music yese nemadrama idea yanga ndichimbotaura kuti zvani madima mbodati vanhu vese makasvika ndika mombodownloada zvinhu zvese zvamukuru zviri paindaneti manazvo then muchianaunza kuti no kana paina nezvinhu zvedu zvakapfupa ndika tanchikumbirawo kuti vachibvise akuwanika pakati. Right. I think kuti panozobuda interview ine DJ Sparksika munhu wese ari kunzwa munhu wese akangouploada Kapfupi chete kwauri ikokoko mawana kutotanga matotaura imwe idea ndandisitomborina yandatoona pamuri munhu wese akangouploada Kapfupi chete mawana atotanga zvekutoti right now kana uri mumwe ka itoita kuti zvonu utotitsvaga utoona kuti zvakamira sei nekuti makuru vanhu vari panapa havasi kudya but mimi ndimuri kudya. Saka it's better tibatsirane kana kuti utotsvaga kuti hai ndingakubatsirai newe kupusha YouTube channel yenyu nyowani kana kuti kati ndakusiyawo video yakadaro achakubatsirawo so but ngapave necommunication wogara watibata nokuti mastrike amataura yaya tiri kuuraya izvezvizvi because kuna mumwe munhu akauploada chikwama chababa izvezvizvi iri kuma 956k views yakutosvika million paYouTube haanombobvira akatombotsvaga makuru wani kana kuti aringodya mari chete akagara kana sendi izvezvizvi tikadotesa maYouTube akauploada zvinhu zvakapfupi akawandisa hapana kana ndikaudza DJ hapana kana one anombotsvaga makuru wani kuti makuru wani inini ndiri kutora content yenyu ende imagine kuti drama rigadzirwa kana music pane wanenge wabuda mari wanenge wabuda mari time inenge yawestwa plus vanhu vanenge wauya wongoita iwo obva just kungonotora obva wauploada pachannel pako ende haumbofoneriwo hauna kana anything chaunotaura. Saka this time tiri kutouya moto kuvanhu hatisi kutomboita zvekutotamba. Ndikasipidza nchidwa iso kutiita zvinhu zvazvo uchitidza kuti mari yabuda ndizvere ndisinza kuti hakuna chiri kuuyawo saka simba pfungwa dzangu dzingashandira adzishande saka zvoda kuti zvingozoti zvatiri kuita izvi mangwana zvaitawo kuti mainga watenge chingwa maona kutaura chokwadi pamberi pamwari pamadhirama isakona paYouTube handina kana senti kana kuti rofu ine mapisi manganenge 14 here 18 kana chekutanga cheche kana 1 pisi chaicho yekuti nyaya yaYouTube zvichibuda ndichizikana kusvika America kuenda States pamberi pamwari kudasa pachataka saka ndioneta chita vamwe chiti zvikudyisa imwe musiri kudya indioni hapana ndobvunza vamwe kuti neiwe mwanzi vari kudya wani kunzi hatisi kuziva asi vachidya zvinorwadza mapawa naizvo saka zvinoshandisa pawa
bozi mdenya iri rinazvo nazvo but zvoda kuti denya rifunguka ndichidyawo ndovhurira saka ndikati ndochifireko I think idea yokuti zvinhu zvese isu hasina basa nazvo zvokuti kune 900 something takungotora zvinhu zvedu zvinani kuti zviite 2 views zviri paplatform pedu zvitipe $1 vanhu vachiuya kwedu because pafe chapo makuru wani day ravachadya chero even $1 rabva kuyoutube muchatanga kuona change because vazhinji vanenge vachiti Kapfupi ari kupi Kapfupi muri kumuonera kuti auya atorona ningi vaita skidzi munhu uyauya ari kunoisa pake iye ndiye ari kubenefita kakuti aekta nelegend but iwo wacho sekuru wangu Kapfupi ari ngosara kumba akatyora asi udza kuti zvinhu zvaya zvaenda kupi zvinhu zvaya zvashandiswei plus kana ari saartist ani ndisekuru wangu kana vachinge munhu achinge ashuta zvinhu anditi even kungouya uchiwaratidza kuti onai kachinja takaita ichi chakamira sei iwo wobva wataura kuti ichi uploadai kana kuti ichi woaprova because iwo uchatora zvisiri izvoka pamwe iwo pane pasiri kuita checho saka kungotora wobva waenda wobva wanoposta iwewe saka isusu this time mukati toda kuti at least wakamboitawo YouTube yavo muchaona maproductions anotanga kuwanda because vanhu vari kutonge vanhu vanenge vachiti Kapfupi achaacta kuacta vari kuacta but havana channel ende iwo pachavo havasi kuzviitira power because havasi kuona outcome yekuti alright skiti ramanditi ndiite ndaita but ndavanei hapana munhu weye mangwana ukazomudza kuti ita skiti pafe havazviitire power but payoutube pakauya something ndiri kudza kuti DJ Sparks ndiri kudza kuti vakadya $1 payoutube vakadya $1 even $1 vanoita power ekuti tinogona kutswera tiri kucamping tichishanda maepisode tichiita sebosi vari kuziva kuti apa pari kubuda mari kwete kuti mari yekuti titoshuta yacho padyiwe iri kubuda muhomwe mavo mari yekuti padirwe peturu iri kubuda muhomwe mavo mari yekuti maexpense ese zvinhu zvese zviri kubuda muhomwe mavo saka ore muri midJ Sparks munoitira pawa pachi panenge pakatoshata zvosaka tauya newewe kuti dai makuru ane pozi iri legend ende pfungwa dzavo hadzisati dzapera pane pamwe pandinotoona yacho anogona kutondudza kuti pane kaskiti kakadai uri kuonera ndogona kutoudza kuti akule ngatikaitei because vanazvo zvakawanda zvokuti munoswera muchibvaruka mbabvu but zvaakulimitwa because havasi kudya nazvo amugona kutotaura kuti payoutube handangana $1 randakaita se randakadya zviri kuvalimita because havasi kudya nazvo saka kuzviitira simba zvopera simba vanotongoona kuti asi izvozvizvi mune nhamba here dzekuti kana maine maybe wangu achitadza kumbobata mukuru wakwanisa kuwabata pane nhamba idzi anokwanisa kuudza muri Zimbabwe kutoti nhamba idzi nonhamba dzekuti taakuchiita basa ende muzukuru takukupa basa kuti uite basa iri taakuchikumbira isusu manje seisusu tisu vanhu vane vakapfupi isusu tisakatanga kuona what goes around comes out tisainomira pana first tichiseka tiri ipapo takuchikukumbirawo kuti kana vachinga vakuita zvinhu kuti tirobasa iri namazvo hatidi kuzoti tafuti interview mukuru achiti hapana sendi randakaita se randakadya aiwa apa paukama saka hapana pambozi inini ndichitovatarisa ndo vakatondisimudza bozi vane zvavakatondiitira zvakawanda zvokuti handingakwanisi kukudza izvese saka inini handikwanise kuita sei kuti ndivhare ava hazvitomeke sense saka izvizvi titori nepfungwa dzekuita bozi mashoko atauraya ndo hatichakusungirira nawo tanzwa zvimwe zvinhu saka mmeka ishuwa mukuru kuti zvinhu zvamukuru zviri proper kana pachinge paine vanda kuwabhuka vachifona vachibhuka maadvhesi achiitwa bos ini watainoona zvokuti mukuru tinowana zvokuti izvozvizvi zvakanzi advheti avo waitwa namukuru tinotenga zvinhu izvozvo ndizvozvo saka taita kuti maadvhesi panouya mowabatawo zvakanaka moita maadvhesi mari ichosvika kuna sekuru zvakanaka ndo kwakungokumbirawo ndakutoplaya role isiri yangu but pakuti ndeyangu aiwa muri right aiwa muri right bozi from now tatakuya zona big change bozi ndiwe wataona izvizvi mune Zimbabwe kuzviona satakaona zvinowana mukuru tozvati PK ndiye ari responsible for zvinhu izvozvozvo aiwa nhamba dzefoni dziripo panhamba dzefoni ipapo please kana muchifona especially pamwe pacho inogona kudairwana nemukuru direct handiti saka haikona kufona ubva kuti
kapfupi zvazoita sei, make sure kuti vanhu vari kufonera zvebasa handiti because pane pamwe pokuti semafans we can have some fun toita live kana pangava pari pafacebook ndipo paunouya ukamuseka kana pangava pari patiktok munamaza but foni iyaya inenge iri busy zvekutodaro sapamwe pacho unobva wafona kana uri kufona pakati peusiku na 12 o'clock ndiri kuona drama renyu unongowanakirwa mafanzi zveshuwa but 12 o'clock ndodzavasakudza ndadafunga kona ngana andudza kuti zvinanzi DJ Sparks naamufoni wanengofani kuma 1 zvakati mondivera freestyle kuma 1 hanzi handikubohekana timbondivera freestyle kuma 1 komana nemapanziso umwe akandifonera na 12 ndiri kunzwa foni iri kurira vanzi hallo saka my brains watoripo here pauripapo wakatorana nemukadzi wako here saka iwa namba dziripo ini ndombodziwo kana kuma 1 DJ Sparks ndipo kanhamba yekanga yaya yekwamutare yaya mukuru waitoti waitarisa muinbox yefacebook yavo yakanzi kapfupi ndipo nhamba dzasewikilo uchada kukumbira mota ndakati avaoneke usiku iwo ndaivaseku avaoneke usiku saka ndo zvinoita kwamafanzi but guys namba dzatiri kupiwa panapa ndinga at least ngatingotrayo kungoitawo business nenamba idzodzo because inamba dzebusiness yakaringawo ndofunga kuti maybe Jehovha wandirangarira Jehovha watanga kutaura nyaya dzako unotofara kuti pane panoita indarangarira iko indarangarira unoza kuti dzichimbotivera kana freestyle usiku apa chakaipa aiwa namba dzinoti dzekutanga dzinoti 0774 407 858 exactly 0774 407 858 right kozoita dzimwe dzacho 0788 774 828 0788 774 828 mukatibata panhamba idzodzo dziri 2 chero yaunenge wangozama chero ringa riri business rei mapurize edu trade ndinonegotiata aiwa ini ndafara ini closing mukuru ndakaona kuna kapfupi youtube aikuru wamaworks muudzowo chii mune zimbabwe because inini hangu ndinofanira music yake ndatombotaura naye ndakatombomuita interview kudhara mune zimbabwe kune anonzi kapfupi youth mwana wangu ini first born ari kuimba ndoti kumbira mumutambira buzi chipo chiripo saka zvinonzi izvoni mwana akatanga kana achitamba bhora akarova bhora obva rapwanya windo usarova mutoreso umuita sei uende naye kutaundi umutengera bhora ubva muratidza ground ndiri ndokunotambirwa bhora shoti yaronaudo stepe yake bhaya mashoko makuru kuti akuti ana mukura amutambirei sa afana kusapotwa anofana kusapotwa mwana wenyu ndimunondichengeta chengetaiwo pwere dzangu chengetaiwo atidzimuka tikata chishona mwere ndizvo here chengetai mwere dzangu mwere dzangu ndizvozvo ndimaridzi vadzi amen isusu inini hangu mubvunza ngeni naye zvoda titaure nhasi ndagumira pana kana muchinge mino zvamungade kudzomhura yezimbabwe kuti tazopedzisana mudhara ini ndongotaura kungoti pane series iri kunyorwa namudhara series iroro magets vari kunyora series richange richitobuda pakapfupi ZW series iroro magetsi achange ari maepisode episode saka inini ndiri kungoti ngavaende vanosubscribe kuchannel iyoyo izvezvi vagare wawandira ikoko kapfupi ZW vagare wawandira ikoko kuti vasajambwe nezvinhu zvese zvatichaita se
kuno vanhu vanenge vachitoda makuru ano vari kupi ngavaende pakafupi ZW ipapo vagarire ipapo. Ndo mashoko angu chete. Alright, mukuru mashoko yenye kupedzisa mungade kudzombo reZimbabwe navanhu vanokusapotai. Okay, Sparks. Izvozvo handichitsinira kuna PK. Zviri musoro umu tinozvichengeta kugona kufa nazvo. Da kuchiburitsa Zvofana buda. zvofana kubuda muri Zimbabwe inotoziva kuti uyu haagoni but anotrayo Anozama. saka tambozama. Saka muri Zimbabwe Support. tiri kuuya support. Tarisai ndinotaura about zvakaitika kuti mwangu haapo asi gepi rinovharika. Ndichisori unani nezvakaitika mwangu akaenda Maraba asi tinokavha chete because inzira imwe ndichi tese. Saka muri Zimbabwe ndokutenda zvikuru nesapoti yenyu. Stecho. Thank you. Thanks very much muri Zimbabwe for supporting. Thanks very much for subscribing, for watching. Mwari wakuitire zvakanaka. Ngatisapote Kapfupi ZW YouTube channel, paFacebook kanzi Kapfupi Quotes. Sa guys nemunofollowa muwane information yakazara about Kapfupi. Kapfupi legend redu rekuti chatoziva kuti chipo chakazara. Chinongodiwa chete kuti munge muri panzvimbo kwani munge muchisapota zvinhu zvichienda kumberi. With that, we are out.